Focus Nyauyanga, Jem Mangari, as Margarita Zanai, Zebenika, Uruguacho, Claim Image good. Zanai, Yapa Pachanga Tito, Tramban is Pump Temo, Tabata Guaras at the Kashan. Who is a Garapasi? My father wouldn't watch. Am I? Nakatera temu ya nuru anasema asimtumpe mkano ule ndo wengi ndo maikesi. I'm sorry. Inini ndane gore ndabva mukati memusha wemurume wangu. Ndabva mukati memusha wangu andina kubva ndichiti andichada musha. Asi ndakabva nezvikonzero zvokushungurudziwa nemurume nevana vake. Vana vaindirova nokundituka nokundiudza uroyi. Murume airara nebanga mumba achiisa demo pasi pemubhedha. Akazotora mwana wehanzvadzi yangu akauya pamba. Ndikamona akarara nemurume wangu. Ndobva ndafonera baba vemwana uyu ndichiti mwana wenyu uyu ari kundishungurudza panopamba. Baba vakandishedza nemwana wehanzvadzi yangu uya. Vakati uyai kuno. Ndikati makuda kunditonga here inini mwana wehanzvadzi yangu kana ndototongwa kumusha kwenu. Zvikanzi ndokutonga ino kuti muri pano. Zvikanzi wekumbira ruregerero uyu. Ndikati ruregero wandikukumbira ndewekuti kudii kuti here ndafonera vanhu kumusha zvikanzi zvepana zvifane kuzivisiwa vanhu kumusha iwewe kana hama dzangu handidi kuti udzitaurire ira ipapo amai iminya yenyu ndaona kuti yabatika yasvika pazvishomana nazvemataurero tatoda minduro pambai chinango tachizwa baba vangotaura madzimai Sari bese no, de chakati ndochiziva, chakati ndichizvi, vakafamba. Tinotenda. Pamusoro dai. Ini kutaura kwa amai avo. Zvavari kuti kurara nebanga mumba. Kana kuti ndakadanana inini nemuning'ina wavo. Kana kushungurudza kwavari kutaura kuti ndaivashungurudza, asi ndini ndaitoshungurudzwa. Inini naamai avo foshuwa chokwadi takaroorana inini vandine mhuri navo vakashaya 2014 ndokuzogara 2019 ndopa ndikatsvaga amai avo ndichiti ndiwanowana ndibikiriwo pamusha asi chokwadi nhau iripo yavari kutaura zvese zvavataura ini ndapokana nazo uyu muning'ina wavo handinai kana one day ravakandiona kana ndinaye kana kuti nditi ndinoswera pamba ivo ndokaitoswera pamba nemuning'ina wavo asi vanhu vakatsuurana burikidzo nemagariro atete vachitotsurwa kunzi kweimi matete ko mugere sei nabankuru mugere sei nevana vabankuru saka ndo nhau inini ndanga ndisipo pavakaenda amai avo ndikubva vasumuka ndisipo ndaenda kugadheni pandiri kudzoka pagadheni ndakasikuona amai pasisina ko hanzi ini ndaenda Alright. Naisha mapi. Wapeza kutoka. ndapedza Wakateera. ndakateerera Wakateera iri mzima yako paka. kuteerera aiwa handina kuteerera Aunote one down. Aunoteera. handina kuteerera Proto ngosika basana. aiwa basi Ngosika basana. Kuti alikuda Mungu. Akabva sipo. Andinoteera. Uzatsa chiye kuti munhu akabva sei ndinoteera. Uiwo wakateera nemukadzi wako watauna. Sei usautera mukadzi wako. ini ndakangoti chijairira sinokuti semunhu wokuti kumba tigere 1 week kumba 2 weeks kuplaza kunowa ndo kuno mhuri yake akadzoka ikoko kana kuti umubvunze haabvunzike ipapa foni kubuda kwaakaita ndakatenga ndine mwedzi wechino ndakanga sipo ndiri kubasa ndine mwedzi wesiwabvunza hapana hapana muri hapana shoko ravataura kuti havachada nezvenyu muri kuti kudii ko inini ndikati inini inini madzina angu ndinoada aiyo imimi apa uona kuti matsenga inini ndingati kudii inini madzina angu ndinoada zvinoenderana here iturikei mukadzi aiwa mukadzi ndikumuda Kumuda. ndosakana zvinhu zvakahanda ndazibatawo Murubikirwa nani izvo? ndiri ndege Murume, amai hanzi ndokudai. Andokudai ari kukudai kumba. inini wokubva kwandikaita pambana kubva ndichita ndichada musha asi ndaifungidzira kuti kusuduruka kwandaita vachateerawo kumusha kwedu togadziriswawo nevakuru Mawana nama. nabudhi vangu Musingawaina naatete vatanga vale. Zvakavanzika zviri mukati medzimba dzenyu achigotaurirwa nezvavaripa.
ndo baba vandakasvikira katibatenyaye padagadzira handimese mudanana muda murume muda kame ini nanda kubva njiita njadamusha amai mimi asimajekesa mega kuti murume wenyu muri kumuda baba muri kuti wokudii ine handina chekutaura munhu changamire nokuti dai ndakasikade mukadzi pamudziyo yake pagore inini ndaifunga kuti baba imimi amai muri kunzwa poindi yavari kubuditsai kuti ine murume wangu ndichiri kumuda havangamboti musha wavari kuda iwoyo kunodzokera chichemo chavo chiri pabanga nedengo ipapo dai manyatsopajekesa nevana vana venyu imimi vari kushungurudza mukadzi uyu izvozvo zvega ndaifunga kuti dai muri vangu maigona kunyatsobuditsa pachena nyaya iyoyo muigadzirisa murimi zvinosaka kuti amai ava vaenderere mberi nemusha wavo nokuti havangakunyeperei wobva wati ndiri kuda kudzokera ikoko futi kwavari kunyepa imi muri kuti kudii pakuzonogadzirisa zvinizvo amai ava vari kuda musha wavo changamire inini ndozvandikutaura kuti kana pandiri pana kana rekendi chaiyo handikwanisi kubata zvachose kana banga chairo handikwanisi kubata saka zvavakutaura zvebanga izvika kuwedzera zvavo kana banga chairo rachona kana demo rechitari chairo kuvana kuri kuvana kuri kuvana handikwanisi kuti nditi ndirambe nekuti pamwe zinetika ini ndisipo ndiri kuvana saka muri kuzvigamushira here kuti munonozonogadzirisa nyaya idzodzo amai avadzoke pamusha pavo ipapapo ichokwadi itukei pamusoro changamire ndakuisiya kwamoni amai ngavadzoka kumusha kwavo kasi zvakaoma kuti mukadzi angara wane osunga udzoka wega chivanhu chiriwe saka isusu tinongoramba takaimpesedza kuti tiri vanhu vechivanhu tsika ndo dzatikagarira pano mukadzi anotero nai baba mune wane musina mukadzi aichokwadi mukurarama nei ndopane nyaya yangu mukurarama nei kudya munodya kugeza mukugeza mukurarama nei maziva zvandikubvunza ipapapo mambo unosvikira mukusaina nokuti kungoti regai ndingogara ndinofunga kana makabvunza mukoma wangu ani wasapo ndigere ndega handina munhu kuti ndaine mhuri yangu ene ndiri ndega acha zvakanakira mwari akasika vanhu nemufananidzo wake zvinhu zvese zvakavanzika zvinoitika usiku saka masikati mukoma ako nokupupura ndo zvazvakanakira chete saka ndinongofara kuti murume akusitsirira wega andela kana kumbondiudza dambudziko ravo hanzvadzi yakangouya kuti hanzvadzi handichakwanisa kugara kuoza ndikushungurudzwa nevana vekukwasha wavo saka hanzvadzi kuenda kuchengeta kwegore handakana kutongotaura nekukwasha chaita kuti tizouya kuno kudai ishoko rokuti mukwasha anga akufonera mudzimai achikuuya ndikupe zvinhu zvako ndikuvananaka pakuti uya auya azotora zvinhu pamba anesaine kunge mukwasha anga asada hanzvadzi yangu ndopatazoti kufanira hanzvadzi wako nzira utore zvinhu kudzira kuti murume wako achaita se haachakuda ndochikonzero neye asina kukutevera saka ngatichiendewo pane vamwe mukwanise kuyananisa asi ndiri kutaura ishoti kuti aiwa mukwasha ndinomuda akangogadzisa nyaya yekuti handifarire kuti hanzvadzi yangu ipote ichishungurudzwa nevana vake because kubva 2019 hanzvadzi yangu yakachengeta tovana tonga tiri tudiki saka ndakuona seungari kunotora advantage yekuti nokuda kuti vana vake vayaruka asi sina basa nehanzvadzi yangu namakurukota mupei murume mukana wekuenda nopfuga papamberi pemurume wake wemukadzi wakapo hanzi nachangamire enda pamberi paadzimai vako upfugama ukumbira ruregerero kune zvishungurudzo zvawaishungurudza nazvo kusanganisa nevana vako uchikumbira ruregerero kuti amai vadziri kunze
ndianozviziva nditi ndinoda kuteera mudzimai ndichaita chakati handizei chada kuteera zvakakunomuitira nenguva yacho Tugamai up. Makatarisana na amani. Tugama munokuziva amunonzi nditaisa izvozvo. Aterere nyarrai. Tarisema. unereko naamai Arurashiri. baba utangu vasingazivi Simudza izvo. Jatera. muda kumuitireko mukadzi mukuru Kuti muchateera. Madzimai ndinokumbira kuti mundiregere. kuteera hapana munhu asingazivi kuteera madzimai ndakukanganisirai zvakati hapana munhu ari perfect kana mambo chavo havasi perfect kasi tinovavarira kuti tive perfect ari perfect ndimwari ndiye akatisika nemufananidzo 1 madzimai zvakati inini madzimai ndikuteerai kumusha ndikumbira kuregera ndikubatirai mbudzi kana iri mbudzi yehuku ichena gureira roya kana ndinoda kunzwawo mashoko anoratidza kuti munhu ane rudo wanei haisi kutamba naye varume munhu makagara wega asina zvaasiri kuita Itaise zvama. Madzimai jatera. Jakuigira mbudzi. Amuna kumbira ruregerere. Tokumbira uregere. nderweiko Nderwei. Dada kuwirana nemhuri. Tokumbira uregere. Tuya mugari zvoi. amai masvikamuchira makamuchira nyaya yegender based violence vanhu munoitora zvishomanana so muchiona kunge zvisina basa munongofunga zvinotaurwa matv kuti government ingozvingopera zviri muconstitution kodzero yemunhu yekuti haafanwa kurohwa haafanwa kutukwa haafanwa kugara akatsamwa ikodzero iyoyo hatigone tega kuzviita kana tisingagone kurovedzera everyday saka baba ndikubvunza kuti mukadzi uyu ende momuchengeta zvakanaka masitambire kame imba yenyu munoida ende munogara zvakanaka tezvara ndinonetseka sitiri kana muchida mukwasha akaroorera ndosaka pane dambudziko chinhu chaunoplay chamaoni muupenyu hwako ukapinda machiri unochengetedza nekuti ukaita nechi mwoyo kasi nyaya yedu kuti ane zvainhasi aise pfuma izvoda kuti munhu nzwisise nyaya ndeyekuti akaroora here ndoda kuti ayeuke kuti kuna naatezvara ndosaka ipapo angachazotora makachakudaidzai kuti mwana wenga akazotora zvinhu zvichibva pai ari ani mukuona patinoita pakaipa ipapo vari mugari pagadzirisei ngaadzokere kumba amaya mbudzi inoyarini mukwasha inoyarini mbudzi yamaya mangwana nokuta kuteera mukadzi wake mari yedare yakwira naamai bva avadzorera mangwana mati munobva kupi chiweshe ndokwanga muri amai vanopirana ikoko mudzimai adzoka handinozwa tezvaro itai kuti mukadzi uyu adzokere kumusha kwake nokuti uchabatwa futi nemhosva mukadzi uyu nyama yedu haigonogara yoga nhasi kudzokera kuchiweshe hamungadzokeri kamisiya mukadzi muda kusiyira atezvara mhosva mauya nani namukoma pfuurai nekwaatezvara ndotora mudzimai ndo zvakachena kaizvo apo urwere hunoda kupepwa amai mukadzi aripo saka naye mambo nditendere kuti murume uyu achibva pano tamuririsa nguva iripo achienda kwaatezvara achinongedzesa mukadzi vachitakurana nozvoti nyaya iyi ichadzoka muda remei nokuti mambo anotonga chaizvo chaizvo takura mukadzi wake anotakura nhasi mambo nyorai pasi amupa mukadzi zuva ranhasi aiya inopera inodzoka mudari pamusoro nyaya yedu yapera zvakadai so amai vanzi vadzokere kumba kwavo
pavakaroorwa kumusha pavakaroorwa mushure mekukumbirwa riregerero nemurume anzi abate huku yembudzi mudzimai uye kudzorera mari yedare yakakuriswa nemudzimai. Nyaya yedu yapera endei.